Panguva ino zvangova pachena, vanhu havachaparidzi kana kutaura pamusoro pazvo kuti ZANU PF ndo ichatonga Zimbabwe hameno kusvika narini. Kana vakasata, vanhu vakasaita action panguva ino, tichangoona kuti zvatakaexperienca in the past 2 years tichazviexperience again. After information yandinayo yatiri kuona kuti mapolling stations ese akaitiwa, kuri kuonekwa kunzi ZANU PF ndo yakahwina musarudzo. Toti subscribe, like, on the bell yakuti ipinda panapa. Topinda panapa muZEC, vanoposta this picture ramuri kuona rakanzi "Gutu East Constituency by election declaration of results". Vanobudisa, aiwa, ZANU PF yakahwina, vana Masvingise vakahwina ne9.321 votes. Tinoenda pane rimwe again, tiri kuona panapa muda kanzi "In Zimbabwe Electoral Commission has declared Comrade Delani Moyo of ZANU PF as the winner of the Insiza North parliamentary by election. Toona zvekare kuti vakomana, kuInsiza uko Delani Moyo anga akaleada ne7171 votes. Vamwe vese vane tumavotes nosirisa 1000, vamwe ma114, vamwe 131. Panumber 20 again, pane mamwe mapoll results amuri kuona kanzi "Chipinge RDC Ward 5 by election declaration of results. Humbe Singatini of ZANU PF party has won the election." Toona again kuti munhu weZANU PF anga ne1748, vamwe vose vamwe ma100, mamwe ma362, mumwe 26 chaidzo chaidzo vari veopposition. Ndo mashoko ari kubuda panguva inoyi. Vanhu havanyatsi kuona kuti aiwa, ZANU PF tikasaita zvekuingwarira, aiwa, ichatonga nekusingaperi. Maresults aya tikuona kuti ZANU PF is leading, but kuri kwanzi kune kwanga kune voter intimidation nevote buying. Tinoona kuti people, with some other individuals were caught on camera vachiintimidata, vachiudza vanhu kuti aiwa, vhota zvakadai, endai munovhota zvakadai kumamisha uko. Tinoona kuti some of the people, they were being bribed. Tiona magroceries achiuya, vanhu vachiuya vachitengewa, vachinzi musangovhotera ZANU PF, tiri kuuya tichitora zvinhu zvatakakupai. Mashoko ari kubuda panguva ino atinoona kuti these people, they were threatened. Vaizouya vachizouya havo vachizovhota, but ivo vasingavhoteri chaipo chaipo panenge vachifila kuda. Tiudzei mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Vakapinda comment section medu, mafungiro enyu. Sona subscribe, like, turn on.